Panguva ino yatiri kuona the ruling party ZANU-PF iri deep political turmoil. Zvatiri kuona kuti vakomana nhau yemafactions, nhau yecorruption, nhau ye2030 aiwa nezvimwe zviri kukonzeresa kuti bato iri aiwa rive nechaos. Panguva ino vakomana vauya vakapiwa advice. Patiri kuona kuchionekwa kunzi anytime coup inogona kubaka, pane munhu auya akapa mazano. Sana pana mashoko anobuda chitogwa panapa nevanhu vari concerned aiwa nepeace yenyika yeZimbabwe. Remember subscribe or like or turn the bell icon. Tipita mu the news house obdanyira achiti a word of advice to ZANU-PF leaders on the political turmoil currently rocking the party, triggered by controversial 30-term campaign, debate on succession, power struggle, and governance problems from an anonymous commentator. For non-Shona speakers, an English translation of this message will be provided later. But in short, the interlocutor is raising issues about internal ZANU-PF issues and advising that party leaders should sit down and discuss the current explosive internal strife, which may end up exploding with the deadly repercussions affecting everyone, the whole nation. Good advice is always tend to be ignored, but that's no reason not to give it. Agatha Christie, the English author, once said, outsold only by the Bible and Shakespeare, Christie is the best-selling novelist of all time. She is the best known for her 66 detective novels and 14 short story collections, as well as the world's longest running play. Thomas Kwanoudzwa pana vakomana vebato rezANU-PF vachinzi vakomana kana muchida kuti mukwanise kuresolve this issue, gare pasi vakomana voonesana vodzokera pasquare one kuti aiwa vanga vakambopurumisana kuita seiko, ndokuti transition of power ive peaceful, tione kuti aiwa both parties, both factions ave satisfied, nyika ikwanise kuendera mberi. Tudze mafungiro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi nemashoko anouya achikomendewa awa neanother commentator pinango music shemedu. So subscribe or like and turn the bell icon.